kutenda. Haleluya. Nyashangadziwe nemi. Nerugare runobva kuna Mwari. Baba vedu Nashe Jesu Kristu. Rugare ngariwe kunemi. Haleluya. Hakuna marume rugare asikana gwedzimba. Rugare rwedu ndiye Kristu Jesu. Haleluya. Kana wagashira Jesu Kristu agara mukati mawo wagarika. Haleluya. Ini tikutaita zvekushinda asi handina chandinacho kana sendi kana kuti nditengero chii ndiri vangai. Bati ndiri kunzwa kudada nekufayira nekuda nezvenyasha dzandakaitirwa pamuchinjikwa. Haleluya. Ngaarongwe Mwari naBaba vaShe vedu Jesu Kristu. Ngaarongwe. Wakatiropafadza nekuropafadza kwose kwemweya. Asi takaropafadzwa nekuropafadzwa kwose kwemweya. Haleluya. Wakatoropafadza isusu iwe neni wakatitarisa kwete umwe munhu. Haleluya. Takaropafadzwa nekuropafadzwa kwose kwemweya. Haleluya. Mama, kudenga una Kristu. Hanzi kudenga una Kristu. Sezvandagotera kuti munhu wangarangairoverwa pamunyika kunyangadziwa muruoko rwerudyi rwake. Iye asisiri panyika kuda titori pakudenga. Haleluya. Sezvaakatisanangura Mwari nyika isati yavarwa. Hanzi takasaita zvekusanangurwa nyika iyo isati yavarwa. Vachigome vasati vavazvarwa. Tateguru rako iyo isati razvarwa. Kuwekwa kusati kwawepo. Ndokunagadzirwa nyaya idzine. Haleluya. Hanzi tive vatsvene vasine mhosva pamberi pake murume. Hanzi isisi kuti tive vatsvene vasina mhosva pamberi pake murume idzodzi. Akatitembera kare. Sure. Kuti naJesu Kristu tiite vanakomana vake. Zvikanzi akatitembera kare kuti naJesu Kristu tiite vanakomana vake. Haleluya. vaJohani 12 vakamugamuchira mava pasimba rekuti vazonaoma vabvatanzwa vana. Haleluya. Ngati yako ndiana akaibata. Haleluya. Inataura futi zvauona hwedu futi iyoyo. Haleluya. Pamba chamuchinyora vazodza kumutitarisa. Hanzana zvaakafadzwa pakuda kwake. Hanzi izvozvo akazviita sezvaakafadzwa pakuda kwake achizvigadzira chona nyaya iri kufamba iyi. Achinyoresa mapisarema. Achinyoresa mirayiro. Achinyoresa kuna anenziyo. Achiona kuti zviro zvangu zviri kufamba. Haleluya. Hanzi kuti kunaka kukuru kwenyasha dzake dzaakangoti pake mudikanwa wake kurumbidzwe. Zvakororeka. Kuti kunaka kukuru kwenyasha dzake. Izvo zvakazviita kuti kunaka kukuru kwenyasha dzake kuratidzwe. Haleluya. Akangoti pake mudikanwa wake. Hanzi idzodzi nyasha dzakangoti pake mumudikanwa wake. Haleluya. Siyana akadikanwa mwanakomana. Haleluya. Tose takaitwa vanakomana. Haleluya. Takapiwa
ndinenge mombe yandakakukarekesa wachibhombe kuti inoitwa sei ndinaimwe yakadai akaudzwa zvose saka takaudzwa zvose zvababa hapana chatinotya hapana chatinovhunduka aleluya zvinove zvakakura sei zvose najesu tinopwanya aleluya hatina chatakabata munondo kana pfumo hatirwi nenyama neropa waefeso 6 inotaura nhumbi dzemukristu dzokurwa nesu aleluya zvinoti takangwani yeruponeso aleluya munozoonekera kuna waefeso 6 muitsvage zvinobviswa nazvo mumhuri vanhu vapedzana kuparadzana nemapfumo achipfuma kuti pfumo raitaurwa ipfumo iroro aleluya kuna pfumo ratinaro reivhangeri shoko iri munondo unopinza kusvika panoparadzana maukana mapfungwa aleluya usatitarisa kana angani akatizivisa zvakavanzika zvokudarake shuwa takaziviswa zvakavanzika zvose aleluya hatina